mashoko asiyazi kana wafana kana akakoma nawo mamutsa tsuro zuva ravira namanzwa ini ikatanga tinovhiri pasarira kana tsuro yamuka zuva ravira saka munhu wochaisa nembwa mashoko asizotidzwa pano nandini kure ndoda kungotenga ndikaramba vanhu vanoti ndiyo Mtonga akatsamwa ndoda kungoti ngondiona kugoti mambo ndakafara ini pano zvandaita kutamba koga ikoko nokuuya pano ndaparidza zvikuru nokuti ndadzana uye ndiri pano nokuti mashoko a14 28 ukuru hwamambo kunoonekwa nekwanda kwechini havanhu se kana takadai mambo watoziva kuti ndiri mambo kwedu isuka nchikupa busabhuku munhu ane vanhu 10 handimupi zotangira pa 15 hakuna sabhuku unozvipa unoita sabhuku iye nomwene wake haateri ndokamupamura iro iye agoni kukurira mwana wake saka hakuna chinouya pamunhu unonzi sabhuku mandiri mambo sorry mashoko ngorumoruma mashoko adzidza andinokindani mashoko adzidza vadhewa mashoko bupombwaya funda adzidza ari pana John wechiche Patimosi murume akazokunda mashoko kuti ave raiti afa maziso 11:34 inoti kana munhu ukafa maziso andizvere varume maziso aruka akafa maziso muviri wako wese wava dho kana maziso aripo mudiri haunaki tipa mashoko chii munhu wese una maziso paupombwe hadini habvi pakuchiafuta hadini zvingaramba hazvo kukwedera pamukadzi wangu asi ziso rinobona kuti apa paita mai nokuti nyangwe ndikafura pamukadzi apo hatopozi kuti mukadzi wandakunzana nawo akuti handiboni makamaverenga pa 11:34 ukati Gravatandi. Amen. Asegandi goesika 1. Nokutenda nguva makipa. Kubande ainda. Murairo. Aupolisi asuno sifika. Nokutevera murairo. Ndorudo. Mashuka madzidza warudawa anone. Pamano dzidza rudo asisi kupesana kulipo. Twenderi. Tiri pano kana vazaruro vakasiya dhingi nandingi izvezvi zvisipo nemhaka yei ndinoita kuti vanondiuraya saka hatina rudo izvo timutende rimwe izvezvi asi dhingi handimwi havandisiyira vazaruro izvezvi tiri pano rambai varume nditenge amumwini kamaita kutoretika John 5:46-45 direct mvangeri direct kugoisa chitesi andikuita zvimwe zvinhu kuti mwoyo muite basa renyu nokwadi tiri kujamba murayiro wamwari nokuti murayiro unofanira kuti utiperekedze kusvika pana Jesu munhu ano murayiro munhu ano murayiro hapi nezvi pano panotoga bhaibheri nefoni nemari munhu anonge pano muzioni asi ngomari kudini kwedera mukomana mashuka amwe ava ndizvo kusaini pazvinofanira
Verenga iwe. Number 45 za Johannu. Yes. Number 45. Yes. Musati. Yes. Ndichakupomera mhosva. Mashoka Jona ati musati ndokupomera mhosva emberenge. Kuna baba. Mumwe uriko unopomera mhosva. Kamwe uriko unopomera isu mhosva. Ndiye mozisi wamama yu. Waizemi varume. Munhu anotipa mhaka isu pano tinaye hazi kudenga handiweni tina David Masuka iye uya munhu ndiye ari kutipa mhaka kuti mukushe kudenga tisadini titova tisapinda uye kana munhu uye akatema mutemo isu tikapikisa nangwe tikadzidza sei kushe kudenga tidini uya unotipa mhaka tinaye pano hazi kudenga Mtonga musapesana na chitova ini nalonka changu chinolira iye David uri pano pamutiapo chiri kurira azokupa mhosva here unopindira mushebe kudenga nyanga ni munosapotavo zvakadaro mushebe kudenga futi hamurimo hamuindi kana ari makokokora varume ngatigare neurombo ngatigare netini mozotini ini ndiri pano izvezvi ndakatadza kunzvaaa nhasi kuna minista kaitekete ndakazofanda pasenda ndakurayira vakomana dai ndiri pahigh table ndakangogara maoko awo ndisingaiti maive kwangu ndinogezeswa maoko enyu uku ndakagaitwawo ndichipiwa madrinka pane zvose zvinodiwa handiti zvokufosana ndakazvisiya ndikauya kuno kuchechi zviriko kunhasi waindapo ari kufanira kudya saka ina handikapa variri drinki kuti ndirase basa ramu vari nemakedi imi munotamba nemadrinki ndimuni panhamo imi amen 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 uye maitenda nyangwe David atuma pano nokuti iye wakanyora zvangu akanyora rega chero mukadini katikapikisana nomuchinga uya nyangwe munhu amwari atuma pano futi atidini hatimutenga nokuti munhu atinotanga kufanirwa kutenda murayiro yake munhu asarepi Jerusarema tozogamuchira uri papi wauya kuno kati tipikisana nouya yenge mukanatsapa kudenga hatidini varume saka mudzivisi wedu vamarera uri hazi kudenga gadzirisai tisakutidzira kuti dziite mbiri asi kuyananisa uya ari pano agoti magona basa kudenga tadini ndotikagwa naye iyo noisamnamana vamarera vati kana ini ndiri mberi kwenyu muchindivenga musikandidudziri vakomana hamuziraiti mofa kundifarira kuti kandaita munamato ipinde mamuri nokuti we muchindidini hakuna munamato unogamuchirwa nemunhu iwo chivenga munhu wacho rugare amen